zvinhu zvakandishungurudza warefuta nii zvakudaiso pesava zvazvisingadaro zviri nandibodzokera kumba ndinonzwa marongero avo zvimwe girazi rangu randoonesa zvisizvo ndizvinhu chikuru chakaita kuti ndidzoke ndiyanane navo ndinzwa mafungiro avo. Saka kumisangano munenge muchitaura nyaya kupolitics kamunenge muchironga vanenge vachipa kujoina mafambiro atinoita kutozonzwa mukuru zvezvinoenda nemastage ndizvo zvatichidzidzisana. Iwe wangasati wamukuru kana unonzi mukuru kana uzonzi wanzi wamukuru unenge waita sei? Chinoitika ndechekuti kuti uzonzi wamukuru iwewe unofanira kunge uine marecruiters anosvika no 500. Yo ini tiriko tine dzimwe hari dzedu dzatinadzo unofanira kunge uine dzakusvika kuma 50 dzokuti takapinda mumba mako iwewe tikati akumbonopira dzofanira kunge dzakazara neropa ndokuti titi wamukuru unenge wakutiremerawo. Ko kana uri mukuru wechechi? Kana uri mukuru wechechi asi zvinongoita umafundisa zvekuti havanotoendawo kumwewo kunotsvina uzouyawo akatosiyana. Saka hama dzako dziri kuti dzinokuregerera zvichida pane zvausati wambotaura kwavari kubva pawakabva kuDubai izvinezvi vari muno varimo sekuru vaudza zvinofanira kunge zvichiitika mashoko aungada kutaura kwavari ndeyekuti chii? Nini mashoko andingada kutaura kwavari ndekutonga vati ndinoti sweri nezvakaitika ndina kujoina nekuda kwekuda but ndakapinda musatanism situation yanga iri kumba kwedu inga isina kumira zvakanaka ende pandakapinda ndosati ndichapedza ndekuti ndichangogumira kumikaka ikoko ndichingoita mari dzangu ndichiita zvemukaka ndosati ndichandipedza muropa so ndinovati ngavandiregerere asi kana varambawo kundiregerera kundiregera kana kusandiregerera upenyu hapasisira tinozosanganawo kana mari vachida. Une shamwari dzako iye akakurekruta kuenda achiriko? Ariko. Mari iripo? Kune mari isingaiti mota idzahatitauri. Saka iwe kuDubai besides mari chimwe chauinacho chii? Imota chete. Nemota ngani? Dzandakaseva zvakasiyana ndine 7. Yo. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, unemota? Ungonotata mwedzi wese. Everyday uchikufamba nemota yawo. Matidza. Ndati ndataura masoko ingandikwanisa kumuregerera nenyaya yekuti tatisaziva kuti munhu ndaimuda zvisingaiti sisi wangu ndaisaziva kuti ndezvaari kutoita zvokupedza mhuri plus inini kusvika patinozva ndina vana mukadzi. Mune makore mangani? Ini ndane 29. Okay. Handina vana mukadzi izvi ndongoenda mari yangonditumirawo zvake ungotiwo apo nepapo zvezvi zvaizvezvi handikwanisi kumuregera ini ndezveti sekuru adavaibvira vaifanira kutomukana ane mushonga kutomuuraya aifanira kutomuuraya. Pamusoro ndikuda kumbataura tinda Mwari wasvinzwa ndiwe munhu wandaifanira kutanga kuuraya but unofanira kutenda Mwari kuti waindisina kukuuraya iwe ndiwe waibata mari yangu vese hapana munhu akambobata mari yangu chakatitadza kuti kuuraya ichi chakatitadza kuti ndisakura ichi kufa kwangu newe unoteera kana ndikasafa iwe ndiuchasara nazvo. Handisari nezvo sekuru kana uchasara kozi mari yangu waitambirei mari yangu ngasatara zvoti hafani kusandiregerera kozi munofanira kutomublame mari yangu yaidya ye munhu wandaibata mari yangu ondoudza kuti hafani kundiregera ndagara ndiri kufa asi iyo ini ndichifa zvese zvichasarira kwaari uzonzwa kurwadza kwazvo angokuratidza kuti iwe uri mwana uri muhombe kwandidika asi uri mwana ndozvandida kuratidza. Ishungu kawazve pamwe mufanira kutoishungu but anofanira kutenda Mwari kuti ndakamuraramisa ndiye munhu ndaifanira kutanga kuuraya kozi ndaimufanira but ndakamuseva kusvika iko zvino ndizosvika pakuzvifumura ondiudza kuti kana zvichiita zvisekuru ngavandiuraye ngatichiedzana nekamasimba yenini tichiona kuti mukuru yenini ndiani. Aya dzingoriwo shungu mufanira kutomunzwisisa. Anofanira kutozvigamuchira paidya mari yangu aitiri kubva kupi handana kupasa kuchikora handina
Ngaruda zero saka yaiti mari ndaiwana kupi. Mari yese ndaimutumira. Chisi chinozichaitika kumba ndiye aibata mari yangu aiti kubva kupi. Pane mari yamakambona isina nhorondera kana kufamily kwenyu makamboita mari isina nhorondera. Nokuti munokurukura kuti kuyu kuzotabudira akadai. Makamboona mari isina foundation. Asi yaiti pasana akandikayaka. Ndikuchitweni. Akwati okungojaira sekuru. So ngasatauri zvisina basa. Ndiye munhu anofanira kunge achitotenda kuti hanzvadzi yangu yakaita basa yakafamba. Yakaita kuti ndirarame. Oda kuda kunditi henga angu raiwe izvezvi ndagara ndiri kufa. Asi kufa kwangu ndichaenda newe. Sezvataingoita ndiri mupenyu ndozvatichaita. Handirwadziwe nekuuraya iwewe. Ndakauraya vangani. Ndozorwadziwa neiwewe. Wanyokoshe chimbozvibvunza kuti wanyokoshe. Ndikasvika pakuuraya mwana wahanzvadzi yangu. Wandaida chaiye. Asi iwe ndichikusiya. Vazukuru venyu vari kunetsa. Pane nyaya yatakatanga nezvayo yemhuri yakabva kwamurewa. Vachitungamirwa naMelisa makavabatsira. Zvinovazinja vari kuti saka nyaya yakazoita sei kuti anozoziva kuti sekuru nevazukuru ava kumberi kwacho yakazopera sei. Zvakadai yakaendsvake sekuru tese tipedzise nyaya iyi. Aiwa zvakanaka ndofunga Melisa auya. Ndatatsanangura ega. Chinzo kuti zvakamira sei. Handitika. Asi ndinovimba kuti zvinhu zvese takagadzirisa nepatinogona napo. Kuti nayo Melisa ipere. Hama dzake dzakagara zvakanaka. Iyo futi zvakagara zvakanaka. Handitika. Rega itinzwe Melisa wacho tabatamuona izvi zvekutaurirwa kunzi akagara zvakanaka zvinonetsa. Wakadi Melisa. Taurisa ko akomana kana munhu achiti ndiripo makadiwa afana nazotaurisa kuti vanhu vanzoti zvishuwa Melisa aripo. Handitika. Muchidimbu nyaya yakakunza kuno kuna sekuru ndechi. Nyaya yakandiunza kuna sekuru nyaya yeSatanism yandanga kujoina. Saka yakandiunza kuna sekuru. Yes. Kuna sekuru ndasiya mutorisira kuti ndingatoona kana vamwe vanhu. Ndangotarisira zvese. Parama kana kufa. Because isusu chatinoziva kana chatinotoziva ndechekuti once wangojoina Satanism hautindiri kungobuda. Tozanga kutoziva tunenge uchitonofumura vamwe vese. Saka unotofa. Saka ndati siwo ndiri panapa ndokutenda sekuru vakandibatsira kuburikidzawo nehama dzangu dzakafamba kuti zvizosvika pakubva. Saka ndochinhu charo chiri kunyanyondifadza ichocho chekuti ndiri mupenyu. Vazhinji nevamwewo Melisa vanoti hanzi iwewe nasekuru Kanengo makagara pasi mbamaonana mbamati Melisa ini ndinoda kuita mari nekunzi ndinobatsira vanhu. Saka iwewe yauacti kuti ndakajoina Satanism. Obva waburitswa paSly Media uchitaura kuti ndakajoina Satanism. Sekuru obva wanyebera kukubatsira zvobva zvaita saizvozvo. Mafungiro avo vamwe nango pana ndasingatobazivi. Ndaivaida kuita mari ndidaenda namba chingouya. Ameno because makaona panorongwa dhiri kunzi iwe ndoda kuita mari newe. Kureva kuti ndine zvimwe zvandinofanira kuwana. Kureva ndinofanira kuramba ndichiwanikwa papi panzvimbo ipapo. Saka apa handizozivi manje kana vachiti inini nasekuru kuti hatine link. Zvakutoda vachibvunza hama dzangu because vakaita kuti ndiuye panapa ihama dzangu. Handisiri ndakatsvaga sekuru. Hama dzangu ndodzakafambawo. Vodzawanawo sekuru. Zosvika ini ndiuye. Saka machitiwo ndine lingi nasekuru. Zvakutoda hama dzangu dzacho dzisi dziripo votanga kutsanangura mafambiro avakaita kuzosvika vasvike pano nekubatsirwa kwatakaitwa. Handiti. Saka iwe kubva pawakabatsirwa nasekuru upenyu hwako hwamira sei izvi? Haiko zvine zvirwere. Chinotongondinetsa ndechekuti pamwe pacho pandinomboyawo panapa ndinongobatsirwa kozi haungazoti zvatoita saka hachatoendi kupi kwasekuru. Kuti hapochienda uchimbonobatsirwawo zvinhu izvo. So chinozondinetsa ndechekuti pandinozobva panapa
kana nditiwo sekuru vanopowa nhamba dzangu here kana kuti chii handizivi kozi ndototsekwa navanhu vakawanda. Last time ndakatoblokwa paroundabout. Saka handizoziviwo sekuru munhu unozondibvunzirawo sekuru kuti vakupawo nhamba dzangu here kana kuti pandinouya pano pandinofanira kuti sekuru ndoda kuuya kudare muriko here vanoudza vanhu here kana kuti chii chinoitika handizivi asi zvinhu zvese zvinzinoiti. Handiti ukama nehama dzako wamira sei nekuti musi watakambouya sekuru vachigadzisa nyaya yenyu imwe hanzvadzi yako yakati inini Melisa kukuregerera chaiko chaikoka handikwanise hongu sekuru akazokuyananisa asi tinoziva kuti mabva mudare zvakazonomira sei kumberi. Tinomboita madhesi tisingataudzani iko zvine zvitakutowirirana zvataitongoita ndakajoina ndozvatakutongoita iko zvino asi sina kora kuti vakandiregerera vakasvika muchira nevamwe vese nemuroora. Hauna here dzimwe pfungwa dzekuti unogona kuti rega hangu tidzokere kumadhira iko zvine zvandi kana dzichazondibata hameno kumberi but iko zvinezvo but vacho vawaimboita navo Satanism havana here kuzokumbokutsvaga kuzonzwa kuti ko Melisa uri kupi? Iko zvine zvapana atanzvaka kozi kana paWhatsApp handipo kana painditoni line remunomu risina kana kutomborejestwa kana chii ndo line ndotongoshandisa saka pekuti vanditsvagewo iko zvine zvapana. Saka upfumi hwekuDubai watorova? Ndazvirova hazvo but iko ndakatika inini hanguna sekuru unogona kuti ti sekuru itanai hafu hafu. Sekuru vakaramba. Sekuru vakaramba. Sekuru vakaramba. Handiti. Saka advice yangu ndekupo ndisandaenda ipapo Melisa. Pane vamwe pakabuda nyaya yako uchitaura kuinitiate kwaunoitwa nezvawakaita. Kune vamwe madzimai vane vanasikana vakatifonera zveshuwa vachiti mwana wangu kai zvirikutaurwa naMelisa ndizvo chaizvo zvaari kuita. Handiti advice kana kuti zvinhu zvaungaudza ana mai kuti mukaona mwana wenyu mwanasikana akuita zvakadai so mwana wenyu anenge ainitiatiwa muSatanism ndiye kuti chini? Mazuva chinoitika chinhu chandingatongovaudza ndechekungoti mukangoona mwana akungofarira zvimwe zvinhu zvamusinganzwisise imimi tongoziva kuti pane zvaakuitika because anokwanisa kuona kuti munhu ajoina Satanism ndini kana mumwe munhu arimo Satanism imi masenya mungambozviona. So handina zvandinganyanya kuvaudza izvo zvinozvoda pamwe waendawo kumaprofita kana kun'anga ndokwanokwanisa kunzi mwana wenyu ajoina Satanism kana kuti haana nekuda kwokuti imi pachezvenyu nemaziso enyu hamuna chamunokwanisa kuona. Zviseti pamwe kuti kana munhu akuita tumari kainenge yaSatanism kana mwana ngongoitawo mari dzake pasitomborina Satanism. Bhozi vamwe vacho vaitaura zvokuti hanzi ndaona ane maringi ainawo ane mabhemochi hanzi ndikuti ndikazvitora ndikanozvirasa tozviona futi zvadzokera chi akadaro anokwanisa kunge akajoina but pane umwe kuti anenge akatojoinaka asingatomboite zvese zvokuti ane mabhemochi kana chii umwe anenge akatojoina asi mune musingazvioni so zvine zvaakuda anokwanisa kuzviona kana kuti anoshandira anokwanisa kuzviona. Handiti saka izvi zvipenyu wako madhiri amira sei manje? Iko zvine zviraight. Handiti chiudzawo vamwe vasikana vada kujoina kuti kwawakafamba nako havafambo zvakare. Ndokwanisa kuvati kwamakafamba nako akufambwe zvekare because ivo vanokwanisa kunditi wai ari kutiti kwandakafamba napo inini imi musapinde nepo so kune umwe munhu anoti ndoda kuti ndandaona sani ndoda kuti ndandaona Mavasa Thomas so izvi hazvipiwa advice kumunhu izvi kana azvipira anokwanisa kungoita kozongoonawo marwadzo azvo kozi hauna chaunoita izita rokuti une mari asi mari yacho uchazoti inoshandei hapana chaunoita chine musoro imari yekungonzi ungoita mbiri yekunzi une mari chete saka handingambondivapa advice vanoda kuipinda vanokwanisa kungopinda vanozozviono vanhu kana vakuda kubuda sezvandakaita ndopanozonokuwadza kwazvo. Mari haikwanisa kune ibhenge haiti vangatoona achinja angoita mapepa saka haina zvainobatsira ndosaka muchingoshinzi chinhu chemushonga chese chaunoita nemushonga hachigari nguva refu zvinongoita panguva iyoyo wanzi wangokukanganisa mhiko dzacho
zvatoparara chese chawakaita nemari iyoyo chinotongoparara zvisinganzwisisiki. Melisa, pane last question yangu ndekuti patakataura pekutanga pepe vanhu havana kunzwa kuti wakaenda sei kuDubai. Vamabvunza kuti wakakwira ndege here, wakaenda nepassport here, wakangoona wayo ikweko here, zvakafamba sei Dubai? Ini ndakakwira ndege. Okay. Because ndandisitomborina passport. Zvinhu zvese zvakangoitwa nefriend yangu ndiyo yakangondiitira naDubai. Oh. Alright. Pakanaka Melisa. Rega tipedzerane nasekuru kane. Sekuru, muri kupa Melisa namba yaMelisa kwani? Because ina handina namba yacho. Vanhu pana munhu mumwe akasvika panamba achibvunza nawaMelisa. Ndikati ndinomupa namba. Okay. Anzi akasvika kuchipatara mazuva tikamubasa arwara serious. Because akambosvika nguva yekunzi amwa mushonga chichi. Ndobva ndamupa namba. Akaenda kuchipatara akanomutsvaga. Iye apa anohwanda kuchipatara kwekwe. Akamisa zita Chiriro Comprehensive Hospital. Melisa. Saka abva azodzoka pano ndikati sekuru ndamushayiwa. Vandikamupa namba yake. Nembisu iye akutomutsvaga zvoda kuti amuroore. Okay. Saka ipapo chokwadi andichavapa hangu namba sezvo iye haasi kutoda kuti atozikanwa kuti ndo zvaari. Saka ndingoti kune vamwe vanhu vari kuona ngavasiyana nazvezvi kuti maproblems akawandisa zviri kukonzeresa zviri kuvhiringa kumhuri dziri musociety. Ndonhau yangu yandinotaura. Rega ndidzoona Melisa. Melisa, inini ndiri kufonerwa everyday nevarume vari kuti toda namba dzaMelisa toda kumuroora. Handiti ndakupa mukana uno wokutaura nevarume vavo kana vakomana ivavo vari kuda nhamba kubva kwandiri kuti vakuroore. Nevamwe vanenge vachingoti ndoda kuzopiwa advice naMelisa, ndoda kuzoita sei? Shamwari, chibva wataura zvinhu zvako zvese panapa so that anenge angonditi chakati ndongomutumira link ndoti izvo zvakataura naMelisa izvo. Inini chandingakwanisa ngokuudzai ndechekuti namba dzangu chokwadi handikwanisi kudziburisa. Because chinoitika ndechekuti havasi vese vari kukufonera inini vachitoda kuroora Melisa. Umwe anenge nezvaanga achitotsvaga. Handizozivi kuti vari kuuya nechokwadi here kuti vari kuda kundiroora kana kuti vari paonguva mwana angaso kutondiuraya. So ini zvekuti nditi nhamba dzangu even zita randotoshandisa ndotochinja zita ini kana ndichitofamba kumwe ndoshandisa zita rekuti Melisa. Because wese angonzi kuti Melisa andosvika kuti nai ko zvatiri kunzwa zvakadai saka ndakatoona kuti zvinoafecta inini ndisina kugara ndakasununguka pese pandinenge ndichitotya. Saka zvokuti nditi nhamba dzangu kuvanhu iko zvine zvindofumbirawo ngavambosiyana neni ngavatsvage vamwe vanoda kuroorwa. Ina hangu zviri kuroorwa iko zvinezvi handisati. Handiti. Tinotenda sekuru mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru. Ndikuona pazukuru vakazara panze apa tisamupedza nguva tiri muno. Mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko enyu ekupedzisira ndekuti ndinosimbisa hama dzadiwa nehama dziri kunze nevari kuona ngavasiyane uromba unokonzeresa. Apa tiri kuziva kuti mota yanaMelisa haisi Europa here. Ameno. Aya ndimota rudziko rasi. Harimo dzimwe idzodzi dzemazuva. Era naMelisa mota. Ndinozana ngongochema nzi sekuru mota yanaMelisa haisi kutamba. Mukaitaura kapa anozoterwa futi sekuru ngoziva kuti aya ni mota yake uchi. Munobuda munoiona. Asipo hapo. Alright. Yakanakisa singaiti. Saka haisi izvinhu zvako izvozvi. Ngati mumbudza Melisa. Aiwa haisi. Haisiriyo. Ndekutenga wako nemari dzako. Ndingamboti nemari dzangu. Imariwo dzaitobva kuhama. Mari yandakashandisa. Bose ndipandikuya kunokuva. Mari yandeve nayo ndoiya yeropa iya ndikokuradzidzai. So handaikwanisa kutenga, ndaikwanisa kutenga asi yange isingazokwanisi kulasta. Okay. Saka imariwo yakatongobva kuhama. Right, sekanobvunza nguvu pana Melisa. Tomboti munhu abva auya panapa kuti sekuru inini ndinogona kuona nhamba dzaMelisa. Sekuru ndoda kuroora Melisa ndoita sei? Haina hangu zvekuroorwa pachokwadi sekuru. Zvekuroorwa iko zvinezvi
ngambonzi kana ndakuda murume ndichangodzoka sekuru chagireva ari serious kana munhu awanawo zvake sezvo ukenda pazuva chinetsa sekuru hayi matisotopera kiwa sekuru aramba dzamerisa aiko zvinezvi chimbomirai vaudzi kuti haasati akuda ati kana apo achadzoka hayi vaudza ndifunga vamwe vacho pamwaruda mari yaiyo wakanzi unayo ndozvandiri kutoona kuti vazhinji vacho vantu vada kuroora kuda kuroora chavari kuda imari but haina zvainoshanda vanongoida asi haina zvainobatsira handitika yaiwa vaudzi vosisika vaudzi varifunza kuti kuavharira haibatsiri kozi munhu anenge ndakaona Melisa nhamo yangu yapera unoona kuti kutambura wese nezvinhu zvisina nebasa kuzvishandira chinhu chakanaka ari serious kuti anda kuroora sekuru unongomti uye nemari yacho yekuroora uise apa tangira ipapo pamwana kada kutoroorwa naMelisa mwana kada kutoroorwa nini zvaiko zvinezvi zvambomira aiwa Melisa ichitenda sekuru tibude tivape mukana tiende zviti tinopinda mumota unondisiya kutauni uku sekuru osara nevanhu vavo ndiani mota yachera ndiye akauya naye kuti akutaure tendako sekuru Melisa tiende sekuru ndinokutendai zvakanaka nekundibatsira kwamakaita havasi vese vanobatsira semabatsiro amakandiita pasina chamakada kwandiita mati Mwari ngaakuitire zvakanaka musagumira kuitira inini chete nesine vese vachava nematambudziko avo vamuke muchakwanisa kuvabatsira maita basa so kumba kwedu isusuka tatiti vanhu vaivaya vanga vangasarasara kuenda kuchikoro kwacho ona ikwanisa kumiramira ndimukoma kozi baba namai vanga vasharika saka nenyaya yekutambura kuya kwega shamwari yangu pangavanwa nemari so tichitamba akabva auya zvanzisha rangaungomusebefide rangu zvikanzi sha ndinoda kupa surprise mama makore makati birthday makore makati ndine 16 years okay ndinoda kupa surprise ndikati ndinoda birthday rako that is fine akabva andigira watch and zvandinova ndichiri nazvo hangu zvinova izvi ndozvo zvaakandigira mine 16 years mine 16 years ndatambira zvinhu zviya zviya saka ndakatambira zvinhu zviya zviya akanongopera wiki ngararota ndichitonge munhu uyo yanenge ari kumvura tichiita mapati tichiita sei so zvinhu zvakanditorera nguva kuti ndiwane munhu wandinoudza even shamwari yangu chaiyo chaiyo ndakamboita nguva tisina kumudza so zvizoka apesa ndazoona kuti munhu akandirerukira inini wandokwanisa kusheya naye even masecrets angu best friends vandamutora katisha ndosangana nezvinhu so pekutanga mubvangu ati aiwe hope wangokwafuga ere dzoramba dzichidzoka umwe musi takatogarawo zvinhu secret kana haikwapi pacho masecrets mangana apa ndochengeta iwo ndositadza kuchengeta udondudzi zvikanzi aiwa izvi zvika ndezvedutesa asi zvangu chete ndezvedutesi ndezvedutesi chii waona mukomana ere zvikanzi amaya tisichaita zvavakomana ere mati saka secret yaunai ndeye zvikanzi uchiri kurememba ndichikupa necklace nebheni newatch ngati ndozviziva zvikanzi zvinezvo zvoshandei katati wangondipei pabirthday ndingazoti zvinoshandei zvinhu zvakangondipawo zvemucheno zvikanzi no uda mari kadashata saone nekutambura kwandinoita kana zvinhu zvandopfeka chaizvizvo ubva ndobva ndoda mari ndoiramba ere mari ndotoida zvikanzi abvo watagara hana chaataura ipapo watagara azouya akaine mari funga 1.5 zvikanzi yes 1.5 toidii ndoti ndaiwana kupi kumba zvikanzi no ndosikamusenda kakubvunza kuti une secret ere iweyo ati haisi fine semunhu waidawo mari ndikangotora mari iyayo ndandakusvika ndaisa mehembe dzangu mari yada yangotora hafu atengawo hembe ndosvika kumba nati andasitengere hembe neshamwari yangu
kumba vaibvunza kozi vaizviziva kuti kumba kwavo vakapfuma. So ndakauya nechino ndakandazviitwa neshamwari yangu avairamba vaigosvigamuchira zvidaro. So pana hangadzi yangu iyi neuyu taiinga zvokuti zvimwe zvinhu zvaindinetsa ndaikwanisa kuudza kuyo vandamuudza tisha nemari yandinayo pano but mari yakawandisa vatoti muri inotambura hapana pekuti vanokuchikidzira kuti wazviona kupi zvazodii vanotokutora mune zvakanaka. Ndikati zvaitika tachibva kuchikoro ndanonga chii negira mari nemari akadza iwe ndikati chokwadi but ukaita madhiri iwe chirega kudii kuzvibuditsa ndaradza hanzvadzi yangu mari because ndiye wandaiwirirana naye mufamily medu. Ndamuratidza mari yaya ndatanga kushandisa zvataishandisa yanga yadizi kushandisa because ndanga newo munhu mukuru wandaishandisa naye tishandisa mari yaya kusvika shamwari yangu asanditi iwe ndafunga kuti tibude kunze ndibude kunze ndinashandii nacho indi anondibvumidza wacho apa maigara kupi ndaigara kwamurewa okay kati hapana kana ndikwanisa kundibvumidza ndosvitaka ndichitira zvikanzaiwa inetsa iwe unokwanisa here kuti tiende kataini kuenda handirambe because munhu angambonditisa mari kataini handirambe ndotoda kuenda zvikanzaisi puresha ndivangonipowo zvinhu zvakandipa zvikanzaina mugesi zvavazvirizvikana kuti mimba atwatoroita kuti matombo but watutomakalazi zvikatenda munhu anogesa zvikandichiudza neumba kwenyu kuda kubuda iwe mazodaina kupati munhu andakwanisa kuudza ndiye munhu andaikwanisa kushera nevamwe vese tatisinganyoni ndanamuza kashaa ndoda kubuda ndoenda kupati uyu use munhu andaiti kune madhiri imari yayo hazvinombomuremera angoti aenda but uzive zvawadi zvawafambira akandisifaini funga ndakangobuda ndachandakabuda nacho ndakangobuda email dzanga ndakapfeka pamwiri ndasvika kumba kweshamwari yangu ndatochinja hembe vanopfeka hembe dzadzakanaka ndatoenda kuairport ndopera nzeve ndopataenda tasvika ikoko ndopakazonyatsomunduudza chokwadi chese pakatanga kundisana kuti iwe udaita mari so but apa angakuudza kuti tiri kuenda kupi paiti uda kungobuda panze akati aiya kunze akati tiri kuenda kunze haana kutaura kuti nyika ipi tasvika kuya ndopakazondiudza kuti zvinhu zvofamba so mafirst deeds zvakandiremera alright paiti zvinhu zvofamba so aiti zvii zvinofamba so kana uchida kuita mari iwewe zvaunoita iye chinhu chaakandiratidza ranga riri ruva kana waruva ine kati kanzekana vatoite mari ruva inofana kudiriza nemukaka everyday makusenegeka fana kunga chididza ruva nemukaka zvanzi ipapo zvakandirerukira izvi aikutaura muchiri kuno kuzimbabwe tatosvika mamaenda kupi tatenda kudubai zvikanzi ruva iri unodiriza nemukaka everyday makusenegeka izvi hazvina kundiremera kwazakati mukaka ndokuenda kutenga mukaka ndoenda ndakutodira ndarawirira neshamwari yangu ati chidiriza achitouya dzimwe dzenguva vadii abhonga saka ringoita zvee zvekuti nogona kuti wakagara leo wakwati anaka apakaipa nama yakandirova autore maminutes unokwanisa kutonzwa munhu wakufonera Melisa uri kupi ndiri pamba zakwati ndinosvika ipapo aingoya nemari yandasingazoti yaipa kupi munhu anenge ari murudzibo zimava kudubai vanhu vachaitogara navo ikoko vamwe vakari mablaki tatakangosangana vekunyika dzakasiyana kuti saka zvezvo kunenge kune shamwari dzako ndosvika ikoko watonzai shamwari yanguezinekine vanhu vaivotodi votiuya zvinonzi omari tatiubatsirike kana vachiva nemari maamaunzi acho muchiri kuri mimba akanga akawanda zvakaita sei mari yange yakawanda ndokunyeperai yange yakawanda zvoti yakwanisa kusvika kana zvekuma 10 million yaisvika ichiuya mari yaya ndipatazoita umwe musi wakangonditi andikupati kwete zvekurota kana kuita sei zvekutoenda direct zvikasha kupati kwatiri kuenda tanga takapa madresi zvangonzi kuri ngodiwa dresi madresi angani maglitters mabhengo manicleaf marings chichini ati handina zvikanzi aiwa chimboshandisa zvinhu zvakwabva nazvo kupi wabva nazvo kuzimbabwe
vataenda kuya vasvika kupati kwedu tataura zvakaitwa pati kunoku manga mauzotaura here kumba kuti ndakudubai handinawo ndakaudza okay handinawo ndakaudza tasvika paya vataitawo zvinhu zvatakaita ndopandakazonyatsounzwa kunzi kuti iwe unyatsoita mari ka zvisiri zvokunyepera kana zvokuita sei kuti uite mari unoshandisa ropa ini ndandisingachazvitye kozi chandaitya chimai nababa vanga vafa so ini handinawo ndandakutya vanhu vandairespekta ndimai nababa ndikati kana mari toshandisa ropa azvinetsi but mungotisimbisawo kuti ndisatya zvikanzi kana iri yekusimbiswa isiyo tokwanisa kusimbisa ndobva ndipa mishonga yavakandipa vanhu ava vaikupai mishonga ndevechirudzi vanga vakangosangana vaitaura language chirungu vaitaura chirungu because ini mamwe languages ndasingagona okay ndobva ndipa mishonga yavaindipa mushonga uyu waiti kana ukafunga kuti kana uriwo nejuti waikwanisa kuisa pamanzi apa juti rechi rekuuraya okay waikwanisa kuisa pamanzi apa so waikupa ushingi muusingaiti zvoti kunyange ukati ndoda kubaya Adam zvaingonanga ipapo zvava zvisina kana kuti uchazotya kana kuti kudii zvava zvisingatyisi so munhu wandakatanga kuurayeni mufamily medu ndifunga mwana wehanzvadzi yangu ndiye wandakatanga kuuraya ndopa ndakatestira angakura zvakaita sei mwana anga zvana 6 years okay ndopa ndakatestira ndakuona kuti zvinhu zvandapiwa ichokwadi mwana uya achifa ndinoda kuti munokommunicate handi munochuza munoita sei kuti muzotanga kuti Robert ndinoda kutanga kuuraya sezvo makatanga kuuraya mwana watsana makamuchuza sei ende zvinoita sei kuti zvinonanga ipapo direct chazvinoita ndezvekuti chekutanga unouraya munhu ari pamwoyo wako so mwana wehanzvadzi yangu ndiye anga ine zita rangu so ndaimufarira so ndiye wandakangochuza kutoda mwana hanzvadzi yangu sasita wangu testi rangu pana sasita zvadaro saka unenge uchitotaura kuti paunenge uisa mushonga kuti ngazviende pana Robert nekuti ndikuda ushingi wokuti ndisatye hana yangu isa royo hana yangu ngaidzikane ndikwanisa kuita zvandakakuita zvine zvivindi zvadaro hapana kuita 3 days ndakangomuka kumusoro kwangu kuine mari yakawanda ndo ndatanga kutofonerawo zvikanzi iwe kunoku mwana wamukoma ashaika rini zvikanzi atone 2 days apa hazvina kumbondiremera kwasi mari ndandinayo kuuya handinokwanisa kuuya kunyepa chinhu chandakakwanisa kuita kufonera hanzvadzi yangu kuti ndiri kupisira mari pamukuru ndikwanise kubatsira panhamo hanzvadzi yangu akangoitawo saizvozvo ndobva ndatora mari ndobva vaita zvavakaita panhamo ndofundo bva rwapera vatagara zvatinoita ndezvokuti tinenge takawanda togona kuti takaita sezvatakaita izvi so togona kuti iwe tikuda nyama yekufamily kwenyu uyo akauraya iwouraya so ini ndaikwanisa kuuraya munhu pamwedzi wega mwedzi wega ndaifanira kubeura ropa zvaiitika okay tandichienderana ndikutoshambisa kuona zvakamusa munokuramba muchasi muchingocontinue zvadaro tagara mwedzi wapera ndakanzanza maiguru vangu anda maiguru vangu ari pamwedzi ndatoti makoti waisandudza tiwane pamiri chichi unofanira kuti wachindudzwa kuti nditi ndikutumira preparation inoti zvinhu zvakaoma ufanira kungotaura zvikanzi atete ndachakuudzai aka its fine ndiane mwedzi mingani zvikanzi nayo yapa 3 months aka its fine makoti ndichaita plan kuti ndikutumire preparation zvikanzi alright tete fuka tikaverenga mwedzi yedu yasvika pa 6 months makoti ndobvaita miscarriage hazvina kundiremera nditumire mari yekuti makoti wangu aende kuchipatara anotilinwa aitwe sei zvazviri nyore ndatumira mari zvinowanikwa enda kupi enda kuchipatara pacho chitombo ati chimboita muchifamba zvinhu zvodaita muchifamba munhu wakazvita kunofanira kubatsirwa wafanira kamba wakangogara zvikanzi atete alright vatagara nyazofunga kuti apa wandichabata apa ndiani nzvadzi yangu ye ndakana mwana wandinobata ndikuti ndibaye iye
hazviiti kozi uinda ndagara ndakatongomusunga ukana hapana kana kunyanga kuti atii kana kusimudza musoro aitondireverera hapana paida kunzi ndinzi ndakaipa hazvaita so ndakati kuti ndikureya munhu ari padhuze neni zvinonetsa sisi vangu vari kumurume atindodii nhumbu haana mwana haana ngatindodii saka ndakataimira madhiresi ake wenda kuperiod ndakaitawo zvandakaita achienda kuperiod kwake yakabva yaitana nestove haanamira kuenda kuperiod kusvika lokana ndaida rakutana akaenda pawalo wakaenda kuperiod kwenguva yakareba sei About 4 years. 4 years every day muri kuperiod kusvika adzoke kumurume murume akati handingagare nemunhu akadaisa unogara sei nevhidhi uchigara uchidii uchibhidha chandaimuitira izvozvo inyaya kuti paina vachoti ndilinge naye aisada hazvaiita kuti ndolinga nemukomana uye musikana aripo tagara tiri 2 vasikana mbamene totadza kuwirana pamusaka pei takaiwa zvese iwe nhamo ichakurova tagara pamba uchiita yauri kuita tagara adzokawo pamba ndakakonzwa kuti adzoka kati ano problem sisi since ini ndine imba kozi ndakatanga kutumira mari hanzvadzi yangu inonapinda nondovakisirawo imba nesitensbedfield ndakataiwa ngavende unogara pai pamba sisi vakamboenda vanogara pamba vagara hamena akazovachangamutsa kuti ndiani handizive svikaudza raanda kuenda kumusha kuenda kumusha unoitei kumusha kwacho kunani hakusinari mwana mwagara kwake unogara nani zvikanzi ndinotangira ipapo akaits fine kana iwe watodaenda kumusha kuzi hapana iwe ungangofunga kuti uda kuenda kumusha uri mumba makazara haufunga kuti ndoda muriwo haufunga kuti ndoda mari here enda kufunga kuti chii zvese zvingori ngobva todaenda kumusha kuti wa munhu mukuru unokwanisa kuzvinyorera akaita yauri kuita iwe unozongonduudza kuti wadii ndobvaenda kumusha mene kwakanobatsirwawo ndokwakabva itawo mimba ndobva zvaka mwana wanyanya tagara ndadzoka kuna makoti kwakusina kukubata kozi inini mikwenda ndakazvipa ndandakazvipa mhiko yekuti handifani kubaya kunze bheta ndipedzerana wana baba vangu zvekunze adzoka kuna makoti makoti ane nhumbu ataura nekuda kuti hapana chaiziva ndinoda ndititete ndindandine mari saiti kuti ndikudze tete ndikwanisa kubatsirika atete sososo pakaura iti makoti zviri right nhumbu yake yava 3 months vayabva tete ndaita misiri futi munombofamba here zvikatete tiri kufamba zviri kunzira hapana chatiri kuwana atawo alright iri bho nditumira mari kuda kuti pamhiko yamamapiwa futi yaita kuti munhu akafamba kana kuti dzinza renyu akafamba vasangana dambudziko rakadaita sairoro hapana chavaiwana zvazvaita manje ndezvekuti vachitoronga toda kusimuka toda kuenda pakati chataikwanisa kuita kwakuri kungofuridzira mushonga kumunhu wauri kuenda kozi ndaingoona zvese ndaingova negirazi yekuti ndakagara vangoti akadamboonawo mhuri yekwedu ndonoti iri kurongei ndaingovaona vachitopanana mazana toda kudai mira chairo ratinoona naro kufesi kana tichishevha here mira chairoiva unenge uchitoona hama dzako ana tsano ava vakatogara semagariro atakaita vachitoronga zvavari kuronga ndichivaona uchitonzwa ndichitonzwa kuti uya kuti zvakati uya kumatrezi akati uya kuti zvakati uya so vati vada kusimuka kuti kuenda pakati vakasimuka vakafamba chokwadi handiti kunyepa vaenda kumaprofita asi kumaprofita kuya vaisvika vachitoprofitwa zvisiriri izvo zvavafambira izvo zvaisvika vachibatwa tagara amenowo kuti uyu akazoita sei nezviri achakwanisa kutsanangura kozi inini chakazoita ndiuye kuno ndinodidai kuya kuno taiti tikada kuti tokuenda kumapati zvazvino kana kuti ndine munhu wandiri kuda kubaya ndaitanga kuona vanhu vese vandakadii vandakauraya so zvinhu zvakandityisa wai pesa apa ndaingoita zvinhu zvangu nyore ko zvakundipandukira sei so ini ndakanyatsoziva kuti hakuna kwazviri kubva kunze kwekupi kwekumusha zvoita ndinogara nevanhu pasi ndinzi kuti vari kurongei fuka ndo zvinhu zvandakadzokera ndakunzwa kuti vari kurongei ubva vakazongonditoka andi kwasekuru ndasikatomboziva kuti kwasekuru unoita nezvei kana kuti kudii kusika ndasvika pano
saka apa ndangozvipira kuti zviri nani ndibude pachena kozi kuzvitaura kwandaita ndagara ndakungofa apano pandiri kurarama kozi mutemo wedu ndewekuti kana uchinge wajoina Satanism autenderwe kutaura ende autenderwe kubuda. Kutaura kwawaita ndokufa kwako, kubuda kwawaita ndokufa kwako. Kozi wanoziva kuti uchingobuda iwewe wakutonoti miro rakunzi. So apa hapana chandichambovaga nzira kozi ari kutsva ndini. Handingavarambire vangade kunditracha kana kuita sei ndizvavo ndagara ndiri kungofa. Saka ndati beta ndifa ngoita zvichini vagare vachiziva zvinhu zvifambe zvakanaka. Vasinawo vakadzi varore, asinawo imba itawo imba yake, ndivasiye mune zvakanaka. Shamwari yenyu makaudza kuti makudzokera kuZimbabwe? Handina kumbomudza nanhasi haasi kutozviziva. Okay. Kana muchiti maita mari kana kuti yaminayo pari zvino kubva makatanga gore ripi kuita zveSatanism? Ndakatanga 2014 but zvakanyatotanga kufaya kunzi daita inonzi yangu mari isina umwe munhu mukati 2016 ndakasvikatanga. Kana muchiti mari izvi tikatanga kutarisa kuDubai makasiya mari? Ndakasiya mari. Makasiya mari zvoti ndiiverengeka tikataura zvoti makasiya matriangle kozi kuti ndiiverenge mari yandinowana pazuva ndikwanisa kuiverenga. Chinhu chandokwanisa kuita kutora mari inenge kushandisa ndoita zvandoda kuita imwe ndotopaila matriangle. Saka makati ungotigira zvezvi sakatobhuruwa kuda kupa chero ana zvinoibvuma. Chinhu chandisingakwanisi kuita chekutambidza imari unowana. Hanzi ukatitambidza zvinoita sei? Zvinodhaka. Handizive kozi munhu achizvara nechipo chake chiri pai. Saka ini ikodzero dzekuti ukatambidza hanzvadzi yako imari zvinobva zvaita sei? Zvinobva zvadhaka. Handifani kumutambidza mari kozi ropa randiri kushandisa nerake. So ndikamutambidza mari hazvina zvazvinozondibatsira. So it's better ndimutengere chinhu. Handiti hanzvadzi atisoza randakapfeka riya rinenge rati sakarei. Ndikwanisa kupinda naye mushopu kuti sarudze ndo uri kuda kupatara kuti kutambidza mari. Saka ndazwa muchitaura muchiti mazvipira kuti muuye kuzotaura hama dzenyu dzizive kana vachikuregerai vokuregerai kana vachitawo misha voita misha. Then muri kuti makunofa. Iye utongori mutemo wokutongoti kana wapinda ukabuda hakuna upenyu hwachandorarama kozi anotongozviziva kuti uchibuda ukutonoti fuwa. Saka munhu kutongoziva kuti iwe vakasandiregerera kana kundiregerera nangu ndikudi kutongofa. Ya, zvakaipa. Saka munonofira kuDubai here kana kuti munhu? Akutongofira kuno kozi ndakafira kuDubai vanotera nei. Saka kuDubai hamuchadzokera? Ndioni ndichikunda kana mwari vatenerawo ndokwanisa kuenda asi kunyange ndikaenda mune shamwari dzamai kuti shamwari kana mamembers yenyu ekusatanism ikoko amai pamudzana navo vakabuda vakafa? Vakatowanda. Mafiro acho munofa sei? Unokwanisa kana ungorwara neflu dzimwe dzenguva unokwanisa kutongoona vachiuya wotobayiwa wakatarisa ndokuda kuti iwewe ndione kuita problem. So hatingaparadze gurupu redu kana kuti kutoparadza ine musangano wedu pamusaka pako yemunhu waanoda kuona musoro sibeta tikuurayi kusitaka wandisa. Okay.